Zvinji vanoti zvinobatwa nana sekuru nyoka chichi zvezve zvinobatwa mudzimba ndezve nhema ichokwadere yakufunga kwemunhu umwe na umwe anotaura according to pfungwa dzake nezviri paropa rake umwe munhu anotaura nyoka hairumi asi painokuruma ndopaunonzwa kuti ndarumwa atirambi mashoko avo avanotaura ko izvozvi nezviri zomborara vanhu zvacho vanhu vachichema kuti tararwa vanenge vamborarwa nei kana dziri nhema zvinenge zvamborara vanhu zvacho zvinyi ko vari kunanzwa nenyoka nyoka dzacho ndedzipi dzinenge dzichinanzwa vanhu vakakwanisa kutitsanangudzira ipapo kuti aiwa zviri kurara vanhu izvi zvii zviri kungobva kupi nyoka dzamava kuona dziri dzekuti vanhu vari kupupura kuti mumba mangu hamusi kurarika chii ndiri kunanzviwa nenyoka wambotipowo type yenyoka dzacho iwe masaindisti nechiinga wambotipowo nyoka dziri kunanzva vanhu nezviri kurara vanhu vamwe wakutochema kuti umhandara hwakabviswa nezvinhu izvozvi I've got a certain case yandakasangana nayo yekutoti 6 years kamwana kane 6 years kari kutorarwa kachibuda urume kakutoswinyiwa imagine 6 years then vawati iwewe hazviko anotaura kuti hazviko anotaura kuti mota hairwadzi anenge asati adhumwa nayo akadhumwa nayo anoziva anoziva kuti inorwadza sei mishonga paunonzwa kuti wapanduka ko kana uchiti hauko ko panombogadzirwa mheni chaiyo ichirira kuti koren panenge pasanganiswa dragi nambani nenambani unodii kumira pairi wotaura kuti hairowi maconditions panenge pagadzirwa nenhambani nenhambani panogadzirwa rukau rwokuti vanhu vanomuka vakabatana kuita imbwa vakabatirana pungwe panenge pashandiswa dragi nambani kana iwe uchiitawo hazviko yes pamwe vamwe vanoti hazviko nekuti iwe unenge usina kusangana nazvo but usazoti ngozi haiurai kana iwe usina ngozi zviri nani kuvhara muromo wako nekuti pachichazoitika mako uchazochiona kuti plus kana vanhu vachiti hazviko endai mourombe vakomana rombai mupiwe mishonga ine mhiko muone kuti inozopedzisira yakudi rombai ende musarombe pichana rombai zvinozara bhasikiti Drumas Media taking you to another level welcome Drumas Media to Nyamanda maita basa mauya kotionawo kuno kumakomo kwedu kunonzi kuinyanga asi kune mbanda dzine pava fanike kwatangwe na magetsi Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri munzvimbo kayenyanga rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndofunga vakuru vatinawo panapa vazhinji mavaziva asi tataenda kuvakuru utinweni linjani linjani ke muli yeZimbabwe namhla ke siphendukile njalo sisendaweni yeinyanga ke lapho esiloba banithemba ke abanengi benu liyamazi ke umuntu esikhuluma ngaye yena ke ungelo esimelayo vazhinji vaitiko Neshamba sei usati wambosvika kuna sekuru mukosanjera ndikati aiwa musandione kunonoka ndanga ndichiuya makadini sekuru tinofara kana muchifarawo aiwa tiri nani zvedu muchinguva chipfupi pfupi chatiroda kukurukura nasekuru toda kungovapa hedu 5 minutes semunhu ane basa rakamumirira asi saka toda kuti tivape nguva tisavanyime mhepo yekufema vakurukure vari vega asi senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media taking you to another level
tangisa chirongwa muri Zimbabwe kune vasati vaziva nezvasekuru mukosanjera. Maybe tingade kutanga kungobvunza kuti sekuru vanonzi sekuru mukosanjera ndiani? Vanonzi sekuru mukosanjera ndichiremba. Ndichidudzira kuti ndini ndodzi mukosanjera. Muchidembu chidiki ndiri chiremba. Aha, tirikuona ndakakutarisai muri kuratidza kuti muri munhu wechidiki stereki muchiri mupfana. Zvokubatsirai zvamakazvitanga riri? Ya, ichokwadi ndichiri mudiki. Basa rekubatsira iri ndakaritanga kare. Ndakatanga ndichiri even kuchikoro. Ndinorangarira ndiri primary level, ndakatopanichwa. Mushure mekunge tabatsirawo vanhu tikacheresa matoilets tikaita sei. Mushure mekunge tatobatsira vanhu, saka zvokubatsira izvi ndakatanga kare. Mamwe nemakore mangani ipapo? Ndingangoti zvekuma 13, 14 ndandatowo mufield kudhara, because chinhu chaiitika pandiri ndairota zvakanyanyisa. Ndo chinhu chaindibata maningi. Ndaiti wopedza ndairota dzasingadi kududzirwa. Ndaingorota zvazviri, kana ari munhu ane mimba achingozvara mukomana ndaimutaura kuti mukomana. Kana ndangonzi anofa pa 2 days ndongotaura izvozvo, ndozvinongoitika. Saka ndochinhu chakatanga kuitika pandiri. Tichitarisa kubva zvamatanga kubatsira kusvika pari nhasi, mune here zuva ramunoti iri hamumbofe makarikanganwa? Chii chakaitika mai muri kupi? Ya, munhurondo yekubatsira kwangu inini, kana kuti kubata kwangu basa, ndinorangarira ndiri pane imwe chechi yandakambosvikawo ndichinodudzira hope. Yange iri sungano rerujeko Apostolic Faith Church. Ndokunodudzira hope dzangu dzandakadudzira ipapo. Mukuru wechechi ainzi Petro Space Aisaunyama. Ndadudzira hope idzodzo, ndiye munhu akakwanisa kutanga kududzira tsanangudzo yeupenyu hwangu. Ndokutaura kuti ano uyu munhu chipo chaainacho chihombe, achazotobatsira kunyangwe ruzhinji rwenyika. But panguva iyo ndaitoenda kuchechi kunotamba hangu nekunofara kushuta hangu musikanzwi nekuita zvimwe zviya zviya. Ndozvandainge ndichitoita. Saka ndichitarisa nelevho yandangotiwo nhasi, ndichitarisa nemabatsiro andirikuitawo vanhu, ndiri kuona kuti ndambotibatsireiwo vanhu. Tichitarisa matambudziko amunobatsira akawanda zvakadini, mune here area yamunoti iyi ndo area yangu yandogona kudarika mamwe maareas ese kunyange zvazvo muchigona henyu akawanda? Ya, inini field yangu chaiyo chaiyo yandinonyatsaunzwa kuti kana zvanetsa ndinonyatsaunzwa kudayira inyaya dzengozi idzodzidzi. Kuona vanenge vaine ngozi toti vakaurayirwa, vakauraya, vanoda kuripirwa, vanoda kuripa, pamunoti panetsa ndonzwa kudayini. Nyangwe panonzi hapasi kunosvikika vanhu vari papapo hawatauriki nawo. Ndinongonzwa zvakandirerukira kuti vange munhu ari kudya sadza nedereri. Handitombovhunduki kana kumbozvikendenga kuti zvamira sei. Saka ndikatarisa area dzine chekuita nengozi, ndinodzinzwisisa zvakati nyanyei. But ndisati ndasangana nechikamu ichochi chakatanga ihope dzandakatanga kusangana nadzo. So ndairota ari masoja chasa ari kufora, but afora wapenyu wakanga wakamina uko wakarara vari pasi. Ndokunzi ava nevakawamiririra. Ndokunzi asi ava vakarara havana vakawamiririra. Ndikati saka toita sezvikanzi, iwe takukupa mukombe wekuti umiririre ava vakarara. Ndokupiwa mukombe nendiro yandakapiwa yanga ine mvura, ndokubva ndanwa ndiri muhope. Saka ndokutanga kwakatanga kungoitika matare engozi. Ndaingoti kana ndikasvika pane ngozi ndinongosensa kuti panapa pane mweya wengozi. Ende ndikangokumbirira zviya zviya unotobuda. Ende pamwe pacho ndozotoona mhepo dzengozi dziya dzinotoita ushamwari neni, pamwe dzichitoda kutoperekedzwawo neni. Pamwe pacho pazvinenge zvakatooma pekuti vanhu vatadza kunzwisisa dare racho, inini ndotongorinzwisisa simbo simbo. Zvazvo zviri zvinhu zvakaoma kuzvinzwisisa, ende zvinhu zvakaoma kuti uyanane nechipoko. But ini ndinotoyanana nacho, tichitowirirana, tichitofamba kutoenda rwendo, ndichikwanisa kubatsira mweya munhu anenge akafa iwoyo. Tozotarisa pamatambudziko mamwewo, mati speciality, area of specialization yenyu ndeyekungozi. Ko mamwe maareas amunobatsirawo ndeapi? Hadzisi nyaya dzengozi dzega dzandinokwanisa kubatsira, kunyange vane zvikwambo zvanetsa. Kunyange vane ngozi ndinovabatsira, kunyange vane zvikwambo ndinovabatsira, kunyange vanenge vakaromba
vakuda kudzorera kana kuti vakakanganisa zvavakabata ndinovabatsira kunyanya futi madzinza mazhinji now munyika yedu yeZimbabwe aita upside down kuedza kukurukura nevadzimu vavo tichiwadzosa mugwara raifanha kunge richiitwa nedzinza ravo izvo tinozvikwanisa indima dzandinokwanisa idzodzo haa kana vane mabenzi haa kumunda uku handitombozvibhari hangu kungoti basa remabenzi rinorwadza rinorwadza kuti benzi rinoda nguva refu uchifamba naro uye unotanga waona kuti chiri kunetsa pabenzi chii asi according to experience chinhu chinoita kuti vanhu vagwinhe vaite mabenzi ingozi ndo chinhu badzi chinogona kuswitcha system kuti munhu asvike kuita abnormal kusvika pakusava anenge ari right Then tinoona veruzhinji vari kuchema nenhau yekubirwa mbavha dzawanda munyika munobatsira here area yekuti kana munhu achinge abirwa ya nhau dzekubirwa ndiro dzigona so nozodzokandoita tsitsi manje because dzinokwadza ya kune vanoziva chizvarirwo chearea yandakazvarirwa ndichikurira munyatsanga mutori wani akambobirwawo mafoni ndabirwa mafoni ndikangoomberawo kuwaridzi vebasa zvakaitika zvakaitika ndikazoya futi munzvimbo mandotambira vamwe vanhu vakamboba futi vakativhiringidza paumba asi tinozongoona vakuuya vachitaura vega ndikambobirwa nzungu chaidzo nemushandi anga ari paumba akamboba nzungu bati akazobhendeswa maoko ese akazouya akataura kuti andakaba nzungu akazobika doro vanhu vakamwa vakafara but tinongobatsirawo but nhau dzandoziva zvatoshandisa zvese izvi ruzivo rwedzinza zvinhu zverudzi zvatoziva kuti ha iyi miti toiziva itoroteswawo tichipiwawo nevakuru vedu tichingobatsirawo vamwe unovabatsira zvichiita vamwe zvinongoramba asi kazhinji kubatsirika kwemunhu midzimu yake inofanira kunge iri on saka vazhinji vanozoti zviri kuramba inhau yekuti iwo unenge uchingeja magiya anofamba pamota yakabhainda mavhiri kazhinji kazhinji ngatiyanaine nemidzimu yedu kuitira kuti chatinobatsirwa chatinobirwa chatandara chikwanise kudzoka chikwanise kunge chichiuya panzvimbo yakanaka sezvo mune nguva diki tiri kuda kutarisa maybe muchidimbo mungakwanise kutiudza shuviro yenyu yamuinayo nekwamuri kuenda murungogumira here mukurapa kana kuti muchazenge mauda kusimudzirawo nharaunda ndezvipi ndeupurongwa hwamuinawo shuviro yangu yandiinayo chekutanga tirongoti dai mwari vandipa mazuva nemakore panyika uye vanondinzwa vandinzwisisewo shuviro yangu yandinayo ndinoda kuti Zimbabwe Africa tigadzire ukama pakati pemadoctors echivanhu neechirungu ndo bridge number 1 number 2 tibatsire mhuri dziri kutambudzika good example kare kana kuti munguva dzemageneration edu pakuzvarwa kwawo 1980 nguva dzehondo kukwira vanhu vairapwa mishonga yenyoka taitoziva kutoti kuna mbuya nhingi nasekuru nhingi hakuna muti waitadza but now to the hospital tiroda kuti tibvise something like $50-$80 kuti tiwane drug euro but takatorapwa naro muno muzimbabwe titori neumbo hwekuziva kuti mbuya nhingi vanogona but hatisi kugona kuti tivatore mbuya nhingi tiupgrade drug ravo toda kushandisa drug rekubva kuindia chete but tinaro rakatorapa vanhu rakapona ndikatokumwawo nenyoka ndakatorapwawo nemunhu ndikaita right saka ndiri kushuvira kuti eZimbabwe ngatisimudzire miti yedu cost yemiti yedu iri nani than yatinotora kunze nekuti tikavharirwa ikoko tikanyimwa tinofa saka ndiri kuzama kuti dai nyika yedu takwanisa kugara pasi tibatsirane pamusoro pematambudziko iyaya miti yemapenzi tinavo vatinoziva kuti ava gogo vanoziva muti wemapenzi uyu chiremba uyu ari good panyoka uyu anogona kuterekesa uyu titori nevana vari kutenderera vachitoenda kumadoctors achiitwa masikana achidii achidii but kuti timurifeye kuti enda pana dokta nhingi uyu ari apa uyu hatisi kukwanisa ende hatisi kugona kuyanana isisu vetisedishinal
nema doctors echirungu. This bond rakato gara rakato iskwa kuti isisu ma traditional echiwano atina kufanira kune ava nekuti ava ndo ma specialist isisu tiriwo kwedu pato vachati aiwaka isu tine zvatinoziva saka shuvira yangu yanga ichiti tikatora ruzivo rwema doctors echirungu totorawo rwedu togara pasika toisa plus plus topatsira nyika indoda kuti nyika yedu ite right ruzivo rwemiti yatinarwo tirege kungoti doctor ningano ziva miti asina kumuona asina kumuziva takatomuvharira tinoda kuti miti yangu inini doctor mukotsanjera inofanira kuwanika kupararira nyatwa inofanira kuwanika kwamutoko inofanira kuwanika kukoto inofanira kuwanika kublawayo inofanira kuwanika all over Zimbabwe as long as ichikwanisa kubatsira mwana weZimbabwe ngaiwanikwe munzvimbo dzakakodzera idzodzo not kuti hospital inongomira yega ine madrugs echirungu chete aiwaka kuti vanhu vatemaka isu ko right redu basa richazowanikwa kupi ko tichazorishambadzawo kupi tichasvika rini nyika yakasunungurwa asi matare edu nebasa redu rakasungwa hatina kutambanuka so ndiri kuti ruzivo urwu ngatirutepfenyurei tirutambanudze tiyanane doctor echirungu ngaanzwowo kuti ah kona iwe doctor echiwanu todiko nepatient iyi tombogarawo pasi akaround table kuti iwe chimboitawo zvakati ini ndaita zvangu zvaramba kuiwe chimboitawo kazvakati uyu aita zvaramba saka todini zvakuda spiritual hand iku church wechechi namatirewo apa tione apa tepa doctor pabuda mhepo iri kutaura apa doctor anoti aiwa it's not my section indoti aiwa this is my section mhepo iri kuti kudii aiwa iri kuti ndoda kuripwa ndaudai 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 toti okay doctor sit down I'll carry over the case ndaku driver nyaya yatoripwa patient yesterday yekuisa pa bed instead yekumbaya ma drugs instead yekumpa ma drug yehope takutombatsira nyaya yakufamba zvakanaka as well as imomo muzvipatara muma schools ndine shuwire yekuti ubatsiri hunofanira kunge hurimo good example tine vana vazhinji vari kurasikirwa neupenyu anodonha ari kuchikoro mwana then teacher anongoti iwe B na Susan ah fonere baba wachauya atokure mwana wake but for the first aid yemwana haana chaanokwanisa even kuti akwanise kuuchira kuti aone kuti ah maitira kuti mwana uyu mudzimuda kutaura apa uyu saka ndingadii ndokufugama ndoombera kuti aiwa regererayiwo mwana kunoku tiri varayiridzi wedzinza vari kuuya asi regererayiwo mwana mutsunhurireiwo zvinhu zviite zvakanaka kaspichi ikakaka chete ikaka mhepo iya inotonzwa kuti pane ataura ari apa inototsunhurira mwana toira kuti mwana edu apona ivava vadzidziso yedu avo ngavange vari trendiwo kuti vakasangana nemhepo dzakadai vanodzihendira sei ngavasangotrenwe kudzidzisa chirungu chete ngavadzidziswe chiwanhu chacho vanochihendira sei kana mwana adai nekuti vana vedu vazhinji tinozofonerwa isisu mwana adonhaka 10 ari kuchikoro onzi uya utore mwana wako ende ipapapo panonyanya kunditirwadzei ndichapatsanangudza zvinondirwadza mwana kana adaro anonzi tora mubereki uende kumba mubereki anotora anonovharira mwana kumba next if it is a boarding high school wakutaura kuti mwana uyu haachakodzeri kupinda muenvironment mune vamwe akukanganisa vamwe vana zvatorewa kuti yato reject taakutorasa uyu kana iyewo mwana kuti achaite comfortable kuti ndichadzoke kunosuta nevamwe vakasara vaya vaya hapana nekuda kwekuti patakaintrodusa chiwanhu nechirungu takatoselekta kuti chiwanhu chakaita kunge chinhu chisina basa tikatora chirungu kuita kunge ndo chinhu chine basa maningi instead yekuti chiwanhu chedu pamberi chirungu mumashure isu akaisa chirungu pamberi chiwanhu chedu kure so mwana iye anotanga kuremerwa neupenyu ende watotangira paprimary level up to kusvika anoita elder osvika koita chembere ari mugango saka inda ndichichemawo kuti ruzhinji rwezimbabwe neruzhinji rwenyika maproblems ayatiri kuaona zvandiri kutaura izvi bvunzai maschool teachers kuti masangana nei muri kuona chii vari kusangana nemhepo dzesatanism pachikoro vari kusangana nemhepo dzemashawi pachikoro vari kusangana nemhepo dzeuroyi pachikoro vari kusangana nemidzimu yengozi pachikoro wanasadhoka vanobuda kunyange kuzvikoro kwatovabvunza mamedhemu honde vanoita kutaura kuti ahe uyo musamuro ivapana sadhoki apa kuzvitorewa kuti zvakutozirikana nekumaticha but danho rinotorwa pakugadzirisa macases akadai ndo randinoona sekuti ruoko rwehurumende ruri kure runodzokera rwongoti iwewe une mwana ari kudonha hona zvekuita nemwana wavo eosi ngatiti ndiye mutadzi ndiye akauraya munofungidzira here kuti achasimudzira pamusoro pemwana iyeye kuti mwana iyeye awe right
azigoni. But in this third sheet, makoro koto ndeye lutese. Iwe neni tine basa. So mwana uyu ndewe edu ave nyika. Nyika inofana kutari saoka. Maticha otari saoka. Manuna niliko zero zebana, otari saoka. Madzimambo, otari saoka. So hakure wakuti nyae mwana inapaicha dregaba. Kwa zero ze mwana zaku batwa at all angles. Kana hili ngozi teacher nufana ita follow up uti maapapi. Then hurumende nufana kuziwa kuti maapapi. Then madzimambo alufana kajiziwa. Zore wakuti panenge paine chikoro. Tichange tine counseling teachers ipapo one. Wanuna nezve wana two. Vano kanzera ku even wabereki three. Even ruoko rwema chief runenge ruri ipapo four. Government yacho ipapo five. Tese taakupusha kuisa msoro pamwe. Na chiremba anofana kunga aripo kafuti. Musamusiye kachiremba. Anenge achiona nezve mweya. Ipapo pasikuru ipapo. Kuti vana vedu vange vari right. Anenge akutosimudza matarika. Asimudza matarika chiremba. Opaka madzimambo. Madzimambo kokokorodza kamuriya. Youya kapa. Ayo wakaru, zisore government dota oti, nyanga ipere mwana uda kuona right ui. Nikuti ndi pilot yode mangbana. Anafana honga right mwana ui. Ta, hatina kwa kuchacheza. Kana munu yara kuchacheza, urumende gaibate munu. Iwe, zoka mgia. Iwe, zoka mgia. Kwa hivyo munu, anenga akataza chokwadi, mchona mwana ane 13 years, alikubudiru wane mepo. Mepo yi kutawura chokwadi. Munu yara oto lenga lenga, oto direka, oto nzi, amani kizu. Imimo wacho muru kubudiru, wamunye mwana hari kubudiru. Ndimi mauto sumba, oto nzi, muru hundi abuse, mandi akiuza, maita ase. Ase muru nzi, mepo yu utaura hiri hapa. Definitely muna kawara yu, haripo zeshua. Kumba kwa kekuriko, wabereki wariko, ama ina baba varipo. Pati imimo uto ti, urukua akiuza uyu. Kuhu wae musuru, wazone akafa. Sakatuku jikatese, iwe nintini basa. Katiba sile muri zedu. Ndongo ya kunye nyakunetsa yu, mkona mepo inenge ya daru. Uyu akabvisa pa mwana wake yakuenda kwa maiguru. Yobva kwa maiguru, yoenda kwa mainini. Yobva kwa mainini, yakuenda kumwe. Vana vese vagarwa nemhepo iya yasiya ma damages. Mukatarisa dzimba dzavo panenge pasina. Hurumende ndo futi ichazoremerwa netu ana tuya twakuiswa mbimu. Akana baba. Baba aramba kuti mai wacho anengozi. Mwana wacho muruti ngaendeswe futi kuchikoro. Vamasungirira baba wacho kuti yoendesa mwana kuchikoro kasaendesa taakukusunga. But chakambo disturb mai wacho achina kugona kuhendirwa. Chaka disturb baba wacho achina kugona kuhendirwa. Todi ipapo ruzhinji. Ndiri kuchemawo nedare iri. Kuti anina ane aronzwa nyaya iyi. Ngati sununguka chero wanda kuya kondiona kuti kuri kure pamusoro pe this issue. I'm free. Ini ndoda kurwa kuti tibatsirane. Ane ruzivo ina handigoni. Pamwe one ruzivo ruri pamberi. Ngati ise ruzivo pamwe chete tibatsirane. Tibatsire kutambudzika kwenyika yedu. Asi rujeko rwekutanga kwebumbiro reizvi runofanira kutangira muZimbabwe. Wasara wasara. Zimbabwe tiripo pakutanga chinhu ichi. Chichatekeshera Africa as the whole. Tinofanira kubudisa chikoro wakomana. Chinobata vana vari kudona. Hospital, a college. Yekuti mwana abudirwa nemhepo ashandwa right. But I don't inspect kuti ono kuti so sure mhepo ye yapera mumweya nemuzvokwadi here anofanira ngari pachikoro. Achidonha 30 minutes attendance spiritual iripo. Madzimambo ari kuona kuti nyaya takaisira papi. Todi madonors aya ngasangowe madonors yekuti donetera mvura dzekubora pasi chete. No. Titori nevamwe vanhu yekuti munhu akauraya munhu atoripo. Abvuma nyaya yake kuti ndakauraya. But ngozi yati uda ngombe 10. But munhu uya ndi mpuru wachaiye. Mukaona vanhu vanopara vanhu vanoswera pabhawa. Mbudzi haana, blanket haana, kumba ane wana 6. Kanhumba karurara kakangoita kunge kako zvavhara nasingozi hapara. Ngozi yako affecta the whole family. Tinovabatsira sei vanhu vakadaro. Ndaifunga kuti vane ruoko runotambanudzika. Taifanira kuita bumbiro rinokwanisa kubatsirawo vanhu ivava. Tiwabatsire kusiriko kuti kupembedza unoti vanhu waurai. Wanunga watu zizo maskuzi uti kuuraya kwa kaipa. And the lesson ye kuuraya must be a subject ino zizwa ni mwana wa Yesu wa Zimbabwe. Kutuwa mtemo ya kuti grade 1 to 7 there is 30 minutes ya kuzisa kuti muna akafa. Muka uraya munu zino itasei. Kuitira kuti pono ona za kuitika. Usa manyepa mberi pako otengesa. Usa manyepa mberi kunongezera manyepo. Usa ende kukoti kwa umiriri na manyepo ya kufakwe munu. Imo usa ino zoku ataka mangwana. Zopa matambo ziko. Pupura chokwa dijago.
Saka naise guru zvinokwanisika here izvozvo kana uchiti ukangoita zvechiwanonzi wakuita zvemashavi iwo abereki wacho ndo vanototanga kuzviramba kuti hatidi zvemashavi ndiko kurasiswa kwatakaita kwekutanga kunzi chakatanga kuitwa pakukoronezwa kwedu takanzi rasai chiwanhu chenyu bva tanzi ichi ndoo ukristu ndoo hwautsvene pati taakuchiona manje kuti utsvene huya huya hakuna kwatiri kuendaba tikapara ngozi tiri unzidzokerai kuchiwanhu chenyu nhasi vanhu vari ubirwa panapa vari uzara panapa ndabirwaini pati department investigation kwese riri kuitwa riri kuguma pamwe ndoro wabhazuka mbavha yobuda pachena zvaakurava kuti chiwanhu chedu is there but takachirasiswa nzi achina basa barasai namufundisi pisai pamwoto kubva tapisa vatasara taapezi manje taakuchiitwa yesese zvakaoma orit tisati tavharisa chirongwa sekuru ko vari kunze kwenyika munokwanisa kuvabatsira vari ikoko here kana kuti vanofanira kutoya mudare ya vari kunze kwenyika tinobatsirana hatimbotadzi kubatsirana pa ende ndautotanga kutoshanda navo chaizvo chaizvo kunyanya pakuti tiwake zvikoro zvedu izvi dai hurumende yatitenderawo ikatipawo tinazvo zvekuita ruzivo tinarwo pandikurevera ndepekuti munhu ari kurwara munhu akomba kwavo kune zvikwambo zvinobatsirika here munhu asiri munyika izvi zvinobatsirika kazhinji tikakumbirira midzimu ikawirirana zvinobatsirika pamwe pacho zvimwe zvacho zvinoda fizikali kotsika panzvimbo nekuti pamwe pacho ka miti inenge yakumuka kuita zvikwambo kana zvinyi inenge yakacherewa pamukova saka kuibvisa kwacho kutoenda pamukova pacho saka vanobatsirika vamwe tiri kuvabatsira vari ikoko ende chandinoda kutaura nhasi kumwana vese vezimbabwe nyangwe dai wakukwira ndege yako kuenda kuitaly beijing china or whatever usazosiye bute rako mwana wese wemunhu mutema gara uine bute rako wherever you are its a secret power code switch yemunhu mutema gara uine bute rako rehondo ikoko nekuti zvinomuka zvakakushatira uri kure kwokuti rukoko rwedu rwuri kure asi izwi rinosvika tinoignita nebute iroro ndosaka makaona vakuru vedu vaiti panoroorwa mukadzi isaibute kuchikuwa iwo achikupaiwo bute awo achifemhawo bute imi muchitoroorawo muchinofemhawo mukati mechikuwa chenyu masunga imba iyoyo haiputsiki nyore mukarambana panyama musina kudzokera futi kuchikuwa panofamba uya anonzi uri mukadzi wemunhu achiendawo murume anonzi ive une mukadzi ari kukuteera saka bute redu rehondo iri its a switch power code yedu yerudzi rwechitema nyangwe munguva yehondo taiisa bute 1 tikarwa tikakunda 1 saka tinorirasa papi its a strong drug ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yezimbabwe munopaonawo se munopanzwawo se asi shoko ranyanyo ndibata nderebute mwana achienda kuchikoro famba nebute mubeg uchitero rwendo bute ya bute redu its a power code yedu ndo pane ignition light yedu ipapapo yekuti nyangwe kupi nekupi uchida kunovhima tubude pasi hande musango mwana akuenda kubasa tubude pasi hande musango vadzima vanokuvhurira saka bute is the power code of munhu mutema uvone njani hayi senguzwile ke muli yezimbabwe njengoba lisizwa ke lonalelana ugwayi esiliyelisayo sisithi hayi thina isintu asifuni kuzwa ngaso lonalelana ugwayi eyisayo sisithi lona alusebenzi hayi ke ndiyambona nge ushireba uyasikhuthaza ukuthi hayi lusebenzise noma uphandle kwelizwe noma ukhonapo ezimbabwe usiya esikolo usiya endaweni ezijiyeneyo usiyedinga umsebenzi usiya emsebenzini hamba lalo isintu sethu muli yezimbabwe siqaka athekile njalo siyasincedisa ikuthi thina ke sesangena shumba takapindwa nechirungu sterek ndo pane dambudziko ipapo iye zvinezvi vana ari kucrash ECD asati atenda kuchikoro anonzikanwa kuda kudya sadza dzidza kunamato God bless our kukanganwa kuti aiwa tofanira kuomberera kumadzise kuri yedu nemadzinza yedu kuti aiwa ndiri kudya sadza vakuita kunge vasiko yenezvo ukabvunza mwana wemuzimbabwe kuti naiwe chaminuka akazvarwa nani chaminuka akafa sei zvaita sei guva rachaminuka riri kupi hapana anozviziva izvozvo ini handizvizive shumba takangokura chidzidziswa kunzi rods akaradzikwa kumatopos mukandudza mukandibvunza noronde arods ka ndotoiziva asi munhu wechirungu vedu chaivo chaivo hatitombovazivi zvauri kutaura izvi ndichashedza tezvara wangu vmof kana muchindiona mundiregerere hanzi dare rako muzukuru rinoda mujeka weredzo
Ndiye chirongwa chatakati nacho muri Zimbabwe. Sekuru tinokutenda izvikuru nenguva yamatipa. Sekuru ndati nini muchiro chipfana. Mburine magore mangani imi? 42 years now. 42 years. Aha, aha. Aiwa, azvinofadza. Ngatisakarei muri Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa, zvikonzero zvekusvika kwasekuru. Munozviziva tine dare kare kuDarwin riri kunetsa. Matare mairi kuDarwin. Rekuchimhanda, muchiri kutondera kare mukomana uya yakunzi nevanhu anopenga. Achinzwo zvakare. Ani mudzimu uri paari. Munotondera zvakare dare rekuMount Darwin remabonzo eriya. Vanhu zvakare pakapesera shaikwa mabonzo vakunza makandinyepera vakatoendesana kudare kwamambo zvinzi vaindinanga huroi. Tine zvakare rekwamutoko kwaana B ndonhau dzimwe chete asi tanzwa kuti ndo specialist dai mhuri idzodzo dzatataura vachinge vachikwanisa kuwana mari vasvika kuna seguru vapedzere nyota patsime. Sizizwele ke muli eZimbabwe ukuthi noma kuyingozi ke eyayenzakalayo emulini liyawazi nje ukuthi previously le ndaba ezinye ezenzakalayo eMount Darwin komthoko ayike indaba eziyenzakala ngenxa yengozi ke lapho liyawazi ukuthi mase sibuye kubo sekhulu abanje so silandeni ke silande ukuthi ke sithole ukuncedakala ke bethole uncedo hayi malani ke lilehlupho olufana lalolu hayi ke ukuncedakala liyakwansi ukuthi likuthole sekhulu ndozanga ukuthi tawoneka. Asi ndine mubvunzo sataenda. Vazhinji vanoti zvinobatwa nana sekuru, nyoka, chichi zvezve zvinobatwa mudzimba ndezvenhema. Ichokwadere. Yakufunga kwemunhu. Umwe namwe anotaura according to pfungwa dzake. Nezviri paropa rake. Umwe munhu anotaura nyoka hairumi. Asi paino kuruma ndopa unonzwa kuti ndarumwa. Ndarumwa. Atirambi mashoko awo avanotaura. Ko izo zvine zviruzomborara vanhu zvacho vanhu vachichema kuti tararwa vanenge vamborarwa nei kana dziri nemi zvinenge zvamborara vanhu zvacho zvinyi ko vari kunanzwa nenyoka nyoka dzacho ndedzipi dzirenge dzichinanzwa vanhu vakakwanisa kuti tsanangudzira ipapo kuti aiwa zviri kurara vanhu izvi zvii zvikumbobva kupi nyoka dzamava kuona dziri ku dzekuti vanhu vari kupupura kuti mumba mangu hamusi kurarika chii ndiri kunanzwiwa nenyoka. Wambotipo type yenyoka dzacho iwe ma scientist nechingo wambotipo nyoka dziri unanzwano nezviri kurara vanhu wamwe wakutochema kuti mhandara wakabviswa nezvinhu izvozvi. I've got a certain case yandakasangana nayo yekutoti 6 years kamwana kane 6 years kari kutorarwa kachibuda urume kakutoswinyiwa. Imagine 6 years then for what iwewe hazviko anotaura kuti hazviko anotaura kuti mota airwadzi anenge asatadhumwa nayo akadhumwa nayo anoziva anoziva kuti inorwadza sei mishonga paunonzwa kuti wapanduka ko kana uchiti hauko ko panombogadzirwa mheni chaiwe chirira kuti kwaren panenge pasanganiswa drug nambani nenambani unodi kumira pairi wotaura kuti hairoi maconditions panenge pagadzirwa nenambani nenambani panogadzirwa rukaurwo kuti vanhu vanomuka vakabatana kuita imbwa vakabatirana pungwe panenge pashandiswa drug nambani kana iwo uchiti hazviko. Yes, pamwe vamwe vanoti hazviko nekuti onenge usina kusangana nazvo. But usazoti ngozi haiurai kana iwo usina ngozi. Zvirinane kuvhara muromo wako nekuti pachichazoitika mako uchazochiona kuti plus kana vanhu vachiti hazviko endai morombe vakomana rombai mupiwe mishonga ine mhiko muone kuti inozopedzisira yakudi. Romba ende musarombe pichana rombai zvinozara basket. Munhu mutema rega kuchema kuva mutema hajisi chitema. Kubva kwandiri Andrew neshamba nomusangomo. Dr. Mkotsanjera, please ndapota musaurai mwana wevhu haurayiwi. MaZimbabwe akayambanda. Zvakaiwa nemazisekuru yedu, saka kana munhu ane mbanda anopfuka. Ipapo ramba wakadzanya. Sengwa dzese muri eZimbabwe, tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Seguru, Drumas Media taking you to another level. Welcome Drumas Media to Nyamanda. Ii maita basa mau yako otiwonao. Kuno kuma komo kwedu. Kuno nziku inyanga. Asi kune mbanda zine power. Fanike kwa tangwenda. Magesi. Ndanzuka beef committee. Iye beef committee. Yakati wome hii baba. Mangu inzuwa huu. Inzuwa Honda Valley beef committee.
ya inonzi Wonder Valley Beef Committee yangoita mnyama yakuti nasi makamera menipanga pasina badi changa chiri nasi chakaoma ndasangana nengozi vana veZimbabwe yanga ichitaura yekuti vakaroya munhu so munhu akaroiwa uya uya ari kubuda achitaura kuti panga paina nhingi na nhingi na nhingi asi umwe wacho anga rutaurwa mukati medare iri zvabuda pachena chokwadi anga inadzo zvinhu zvacho nyora dzacho dzinenge dzaoneka dzebasa iri dzanga dziripo asi yanga iri kunzi beef committee saka beef committee inenge yanga irutaurwa kuti kanhamba kakati kevaroi kevaroi vachidya vanhu vachidya vanhu Wonder Valley ndazvinzwa wana hamwari kana neniwo ndatodzikira makore Wonder Valley ingainamata Wonder Valley tiri kudzoka tiri kudzoka ako tinoda kuti azodzwisisa tinoda kutsvaga vese vari mukomitee beef iyi taenda kure shumba chiri kundinakidza chiri kundinakidza chiri kundirwadzisa ndechekuti vanhu vakunziya beef Human flesh commit. Wonder Valley inozviita nekuti patakati dzike dzike padzatsi apo ndakasangana neumwe adovhura kuti takagocha takamboti uyu ari upenga wamwe wakati ari normal wamwe nanhasi hamheno asi taizviziva hedu kuti ichi chokwadi chemazvokwadi nhasi takusangana nemanje akatodyiwa manje autaura kuti yakunzi ya beef komiti rambai makadzanya tichanyatsa kuti sangane nezvikuru ipapo tinotenda Bye my friends wakambonana tichazoonana neremwe zuwa amatsangu Goodbye my friends Goodbye my friends Wakambonana tichazoonana neremwe zuwa amatsangu Ini ndokuenda kubasa kwangu Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Oh, my God.